kugamuchirai ku podcast ino ye Royal Impact Church International. Tiri vamiririri veumambo hwaMwari uo hunobva padzidziso dzezveumambo dzatinokupai. Tinovimba kuti kuburikidza nedzidziso idzi muchasimbiswa mukushumira semadzimambo mubasa raMwari. Nyatsoteererai muvandudzwe neshoko raMwari. We want to get into the word of God this morning. God Almighty. Thank you, choir. Tell your neighbor you are important before God. Start to value yourself. Oh, hallelujah. Amen. Oh, glory to hallelujah, God. hallelujah. Amen. Hallelujah. We may take our seats. John chapter 15. John chapter 15. Today we are talking about friends of Jesus. Relatives of Jesus. John chapter 15. The Bible tells us in John chapter 15. Verse 14. From verse 14. Imi muri hama dzangu kana muchiita zvandinokurayirai ini. It tells us that you are my friends if you do what I instruct you. Ishe Jesu vari kutiudza. So the Lord Jesus is telling us, isu takatenda kwavari, us who believed in Him, kuti imi muri hama dzangu that you are my friends kana muchiita zvandinokurayirai. if you do whatever I Ishe command vari you. kuti kwauri, The Lord is saying to you, ndoda kukusimudzira, I want to promote you. ndoda kushandura zita rako, I want to change your name. ndoda kushandura upenyu hwako. I want to transform your life. Kana ukatanga kuita zvandinokurayira, If you start doing what I command you, hauchangori mutendi. you will not be a mere Ina believer. handiti vanhu vanonditi muranda waMwari. I don't want people who call me a servant of the Lord, Nokuti Bhaibheri harindidaro. because the Bible does not refer me to me that way. Vanokota Old Testament. Yes, they quote the Old Testament, But Old Testament ine zviga zvakasiyana siyana. but the Old Testament has different principles. Vanhu vanga vasati vava kuberekwa patsva zvatinoita. People were not yet getting born again like we are doing now. No, Vanga vasiri kuitwa vana. they were not being made sons. Vaiva varanda vaMwari. They were servants of God. Saka Mwari aivauraya kana vakatadza. So God would kill them if they sinned, Nokuti vaiva varanda vaMwari. because these were servants of But God. nokuda kwaJesu akauya, But because of Jesus who came, takabviswa kuva varanda. we were removed from being servants. Takabviswa kuva vanhu vaMwari. We were changed from being people of God, Tikanzi mava vana vaMwari. and we were called the children of Ishe God. Jesu vabva vaenda mberi. And the Lord Jesus went in front, Kana maberekwa naMwari, and he said, if you are born of God, hatingoti kuti muve vana vaMwari chete. I don't want you to be merely children of Kuti God. muve shamwari dzangu. I want you to be my friends, Ndinoziva zviri mumba mababa. because I know what is in the house of God. Ndoda kuenda nemi kufuma yaBaba. I want to take you to the wealth of the Lord. Asi ndeva vanhu vaya vanoteerera zvandakavarayira. But it belongs to people who take heed to my commandments. Handichakuidzi varanda, I no longer take you as servants, asi mava hama dzangu. but now you are my friends. Kana muchiita zvandinoda. If you do what I will, Nokuti muranda haazivi zvinoitwa nashe wake. because a servant does not know what his Lord does. Asi imi ndokuudzai zvose zvababa vangu. But I tell you everything of my Father. Saka New Testament, So the New Testament, kubva kumuna mabasa avapostori, from the Acts of the Apostles, robva ratiradza zvakaita baba. it shows us what the Father is like. Rudo rwavo rukuru kwatiri. His great love to us. Kuzvipira kwavakaita
nokupa mwanakomana wakuti ave chibayiro kuti tisunungukwe. The sacrifice which he did by giving his own son for us to be set free. Mwari akaisa pfuma yake yose mauri. God deposited all his inheritance in you. Yese yakapiwa iwe. All his wealth was put in you. Asi kana usingagoni kuteerera But if zvaandorayira, you are not able to obey what he commands, hauratidzwi. it will not be revealed to you. Luke anotiudza Luke tells us, chapter 16 I think, it should be chapter 16 of Luke, kuti kana musina kutendeka pamari, that if you are not faithful in money, hamugoni kutendeka pafuma yazvokwadi. you cannot be faithful in true riches. From verse 9 kusvika verse ya 13. Luke chapter 16 verse 9 to verse Riri 18. kutiudza It is telling us, ndishe Jesu vari kutaura. this is the Lord Jesus speaking. Ende Bible panapa rinobva ratotaura ipapo. The Bible says there, Zvanzi vafarisi vaida mari vakagumbuka. it says the Pharisees who were lovers of money were so angry, Vaiti zvakaoma kuita zvakati. who used to say it is difficult to do this. Kana ndatendeuka, When I've given my life to Jesus, handisiri muranda, I am no longer a servant. ndamwana ari mumba. I am a son in the house. Oh, hallelujah, Amen. hallelujah, hallelujah. Handisiri wokunze, I am no longer a stranger. ndawo mukati. I am now a child of the house, Anonoronga naMwari Baba. who goes to plan together with the Lord the Anonoronga Father, noMweya Mutsvene. who goes to plan together with the Holy Spirit, Anoudzwa zvokuita naMwari Baba. who is instructed what to do by God the Nokuti Father. ndava mwana Because I am now a child anoteerera. who is obedient. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Ndava kuti mimese moyo manotebooks up. Next week, manotebooks namapeni. Vana vabereka, ndota manotebooks namapeni. Ndava kuti vanyore manotsi. I want these children to write notes. Vese vanoda kuti vagare uko. All children must be seated this Vari side. kumagrade vese vanogara uko. All children who are in primary school will stay this side. Ndipo pandoda kuti mugara. I want you to sit this side. Usaenda uko during service. Don't go that side during service. Unotongouya uko. You go that side. Sekuti ndava kuti unamate kuna Mwari. I want you to pray to God. Kana uri mwana agere uko unobva wasimuka vanhu pavanenge vachinamata. If you are a child who is seated at the other side, you come this side where children are. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen. Mukwanisa kuvawedzera macheya ava kana vachida macheya mahomba ari pa. Simudza maoko kuti namate kuna Mwari. Raise your hands and pray to God Ndoda kuva mwana mumba. and say, I want to be a child in the Ndoda kuva house. mwana wenyu mumba muno Baba. I want to be a child in this house. Taura kwari, taura kwari. Speak to him. Taura kwari, Speak to him. taura kwari. Speak to him. Taurisa kwari. Raise your voice and speak Ndoda to kuva him. mwana Baba. I want to be a child, Father. Nezita raJesu. In the name of Jesus. Nezita raJesu akamuka kuvakafa. In the name of Jesus who rose from the Jesu dead. akanditenga neropa rake. Jesus who bought me by his blood. Ina handisi mupfuri Baba. I'm not a passerby. Handisi muenzi Baba. I'm not a stranger. Makandiita mwana. You made me a child. Ndosarudza kuteerera nhasi. I decide to obey today. Nezita raJesu. In the name of Jesus. Nesimba rapamuchinjikwa. Through the power of the cross. Nesimba leropa raJesu. Through the power of the blood of Iye Jesus. akandifira pamuchinjikwa. He who died for me on the cross. Akatakura kuipa kwangu kwose Baba. And he carried all my wickedness. Nezita guru raJesu. In the name of Vatai Jesus. mukati mangu. Touch inside me. Hallelujah, hallelujah. Amen. Bible notiudza kuna ndokwatiri kuna John chapter 15. The Bible tells us where we are in John chapter 15. Zvisheshero pavhesi 16 voenda mberi. The Lord Jesus on verse 16 continues. Vanoti hamuna kundisanangura. He says, you did not choose me, Ndini ndakakusanangurai. but I chose you. Ndoda kuti uzvikoshese. I want you to value yourself. Ndoda kuti udzinge nhamo. I want you to cast away poverty.
remember psalm yandakuverengereya Remember Psalm which I read to you, 137 verse 4 and 5 verse 5 and 6 Psalm 137 verse 5 and 6. kuti maoko That hands nomuromo wako and your mouth zvofanira kufambirana must go hand in hand. kazvisingafambirani If they are not going hand in hand, hapana chinobuda nothing will come forth. kana uchitaura usingaiti If you speak and you don't do, hapana chinobuda nothing will work. kana uchitaura zvinopesa nezvaunoita If you do but you speak some things that are against what you do, hapana chinobuda nothing will work out. nokuti zviya zvauri kuita zvinowira pasi Because whatever you are doing will fall down nesimba ramasoko ako through the power of your own will. saka mwari anoti ndakakusanangura So God says, I chose you. ndakasanangurwa namwari I was chosen by God. ndakuti utaurise ndeyako mharidzo I want you to speak with your voice raised because this is your message. ndeyako mharidzo This message is yours. bhaibheri rati panapo ndini ndakakusanangurai The Bible is saying here, I chose you. isi ndakasanangurwa namwari I was chosen by God. unofanira kuzviziva You must know it, kuti ndakasanangurwa namwari that I was chosen by God nechinangwa chokubereka with the purpose of being fruitful. kubereka muzvose zvaunoita Being fruitful in everything that you zvese do. zvaunobata zvibudirire That everything that you handle prospers. kuchikoro ugone That you are intelligent at school. kubasa uve number 1 At work, be number one. kana vachida kuita kutuma munhu vanotuma iwe If they want to send someone, they send kana you. vachitaura munhu akanaka vanotaura pamusoro pako If they are talking about a good person, they are referring to you. Nokuti Jesu akakusanangura Because Jesus chose you. nditeerere maiwari Listen to me, my worry. bhaibheri rakajeka The Bible is kana clear. mwari akakusanangura If God chose you, chii chaungada kuita akatadza kukuitira what do you want to do and God fails to do for chii you? chaungada kuita mwari akatadza kukubatsira kuti What do you want to do and God fails to help you for it to be Nokuti successful? iye akakusanangura Because He chose you. ndiye akakusanangura It is Him who chose you. hausi wakauya kuchechi nokungwara It is not you who came to church by being Ah, clever. hakusi kunamata sereki It is not intense prayer. kunamata kunodiwa Intense prayer is good. kunodiwa It is good. vandonamata nokutenda But we pray in faith. ndiri kunamata kuna mwari I am praying to God ane simba rokuita zvose who has power to do all ndiri things. kunamata kuna mwari I am praying to God akandisanangura who chose me. kana kuijipita kune rima If there is darkness in Egypt, kwandiri kune chiedza there is light where I am. handina bhizinesi nokutaura zvokuijipita I have no business talking about Egypt nokuti handoo kwandinogara because I don't stay there. ndakasanangurwa najehovha I was chosen by the Lord. oiti ndakasanangurwa namwarini I was chosen by God. unofanira kuzviziva mukati mako You must know it inside you. bhaibheri rinototiudza The Bible tells us kuna chapter 3 verse 16 ya1 Corinthians in 1 Corinthians chapter 3 verse 16. muri tembere yamwari Don't you know that you are a temple of God? mweya wamwari unogara mukati menyu The Spirit of the Lord abides in you. mwari haana kusanangura chete God did not only chose you. akakusanangura akauya akagara mukati mako He chose you and came and dwelt in you. akakupa muchengeti nomubatsiri weupenyu hwako And He gave you the protector and the helper of your life. Ni mangwanana ano iwe hakuna uroyi There is no witchcraft. hakuna ung'anga There is no witchcraft. hakuna zvakafa kana zvipenyu There are no living or dead things inogona kumisa munhu anoziva which are able to stop a person who knows. kwete akatendeuka chete Not a person who merely gave his Asi life, anoziva but a person who knows kuti ndakasanangurwa namwari that I was chosen by God. old testament inobva rataura The Old Testament says, zvanziwa uri muranda wangu it says, you are my servant, wandakasanangura whom I chose, wandakadana kubva kumakona enyika whom I called from the ends of the earth. saka mwari akatokusanangura So God actually chose you. tinokwanisa kushandura scripture iyoyo
we can actually change that scripture kuti ini ndiri mwana wa Mwari and say, I am a child of God, wakabereka patsva, whom he gave birth to, wakanozvitsvagira whom he went and found for himself kubva kumakona enyika from the ends of the world, kuti ndive wake, that I may be his own. handirashi, He does not forsake me. handikanganwi, He does not forget me. haangandisii ndiri He will ndoga, not leave me alone, nokuti ndiye akandisanangura. because he is the one who chose me. Vese vanomutsana neni, All those who fight me, vese vanonditsamwira, all those who are angry on me, vachanyadziswa nenyadzi. all those that they shall be ashamed. Isaiah chapter 41 This is Isaiah chapter 41 verse ya 9. from verse 9. Munoona You see, kusanangurwa naMwari being chosen by God. kuti ndiri chinhu chinoonekwa nyore, This means that I am very, a target, I am a target which is seen clearly, nokuti ndasiyana navamwe vanhu. because I'm different from all other people. Ndikangomira pakati pemhomho so When I stand in a crowd, ndobva ndatoonekwa, I will be seen, nokuti ndakasanangurwa. because I'm chosen. Vanhu vese havana kufanana nena, All these other ones are not like me. saka zvakaipa zvonditageta, So evil targets me. zvirwere zvonditageta, Diseases target me. urombo zvonditageta, Poverty targets me. zvakawanda zvondinangana neni. Many things will target me. Asi But nokuti ndakasanangurwa, because I am chosen, zvese zvinonditsamwira everything which is angry on me zvichanyadziswa. will be ashamed. Handitauri mutauro wavo, I don't speak their language. handifungi mafungiro avo, I don't think the way they think. handigari pavanogara. I don't sit on where they sit. Akaropafadzwa, I am blessed. asingamiri panzira yevatadzi, Blessed is a person who does not stand in the way of sinners, nenzira yevanhu vasakarurama, who does not walk in the way of evil people, asingagari pavanogara, who does not sit where they sit, asanoziva shoko raMwari, but he meditates the word of God, asanorangarira shoko raMwari. but he thinks and remembers the word of God. Anofanana nomuti wakasimwa pahova He dzemvura. is like a tree planted by the river. Ndakatakura Mwari mandiri, I am carrying God in me. ndakatakura simba romuchinjikwa, I am carrying the power of the cross. ndakatakura ropa raJesu I mukati am mangu. carrying the blood of Jesus. Ndina vatuma I vanondikomberedza. have angels surrounding me. Jehovha ngaakukomberedze mangwanana. May the Lord surround you this morning. Mangwana ngaende newe kubasa kwauri kuenda. Tomorrow may He go with you at Vavengi work. vake vako ngavaparadze pamberi pako. Let your enemies be destroyed before you. Wakazodzekwa kukunda You iwe. were anointed for victory, Vanhu unofanira kumufarira Mwari. but you must be rejoicing in Him. Wakasanangurwa kubereka. You were chosen to be fruitful. Mwari adi kuti usabereka. Mwari adi kuti usabereka. God does not have pleasure in you being Chero unfruitful pauri. in whatever area of your Chero life, kwawaenda. in wherever you go, Pese pauri chete. wherever you are, Unobereka. you are fruitful. Zvine simba. You are fruitful with Unobereka. impact. You are fruitful Zvino mutsindo. with impact. Unobereka. You are fruitful, Zvinopa kuti Mwari arumbidzwe. which causes God to be glorified. Hausi pakati pendonda iwe. You are not in the midst of the Hausi infirm. vanhu vanokundikana You iwe. are not in the midst of Hausi failures. pakati pavanonyudzwa iwe. You are not in the midst of those who Nokuti drown. Jehovha akandisanangura. Because the Lord chose me. Oh, hallelujah. Amen. We must know Kuti ndinani? who I am, or Kuti ndilani inini? who I am. Ndifana kuziva. I must know. Handisingowe munhu anoenda kuchechi. I am not a person who merely goes to church. Mwari. I am a child of God. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen. Ndiri mwana Mwari. I am a child of God. Jesu anoti ndakakusanangura. Jesus says, I chose Kuti you, muende munobereka zvibereko zvinogara. that you may go and bear fruit that remains. Aikona kuva munhu anodya mazepi. Don't continuously be a person who eats Zepnex. Anoperera mumukanwa.
Zapnecs that end in the mouth, haasviki mudumbu. they don't get to the stomach. Anomedzeka here? Can they be swallowed? Munomedza? Do you swallow them? Muneshuwa kuti munonzwa kuti pane chamedzwa. Are you sure that you feel the swallowing? Kundwa namate chaiwo. Mwari hadi izvozvo. God does not want that. Anda zvinhu zvinobataura. He wants things that are solid, Zvaunonzwa kuti ndadya. things that you feel that I've eaten, Zvinopa kuti ugone kufamba. things that can enable you to travel. Paunodzoka uwane zviripo. And when you travel and come back, you find them there. Unokubereka zvibereko. You are of being fruitful, Zvinogara. fruits that remain. Enda unotanga bhizinesi idzva. Go and start a new business, Zvinogara. a business that Enda unogara remains. imwe shopu. Go and open another shop, Zvinogara. a shop that Nokuti remains, wakaberekerwa naMwari. because you were birthed by God. Kuti ugobereka zvibereko. For you to be a fruit, Zvinogara. fruit that remains. Bhaibheri ratiudza kuna Matthew chapter 28. The Bible tells us in Matthew chapter 28 Kuti ndakakudanirai marudzi. that I called you for nations, Kuti munovaita marudzi vadzidzi. that you may make them disciples. Pamunoona ushamwari naJesu. So you see, friendship with Jesus Unondisimudza exalts me, kuti ndirudzire marudzi. that I may influence nations, Ndirudzire nzvimbo dzandinoshanda. that I may influence my workplace, Kuchenjeri kwangu kunenge kunga kwakachenjera chete. that my intelligence may not be just cleverness, Asi kuve vanhu kunorunzira vanhu. but it may influence people, Ndotovaunza kuchechi. that I may bring them to church, Ndotovadzidzisa Jesu akamuka that kwakare. I may teach them about Jesus who rose from the dead. Hallelujah, hallelujah. Amen. Simba rangu harisi muhembe. My power is not in clothes. Aiwa. No. Riri muna Mwari akandiita mwana wake. It is in God who made me his Riri child. mukubereka kwangu. It is in my fruitfulness. Mukuberekwa kwangu maizvesi. It is in my birth. Maberekerwo munhu akandibereka. The person who gave birth to me, Ndiye anopa kuti vazikanwe vazimuzive kuti ndiri munhu mukuru. he is the one who causes them to know that I am a great person. Ndiri muhombe. I am a great person. Ndiri monya pakati pamamonya. I am a giant in the Kana midst of giants. ndasvikapo inini. The moment I arrive, Pasvika monya dzemonya. there comes a giant of giants. Nokuda kwomweya mutsvene anogara mandiri. Because of the Holy Spirit who stays in me. Bhaibheri robva rati uchakweretesa nyika. The Bible says you shall lend to nations. Uchakweretesa nyika. You shall lend to a country. Ndira kuti munofunga nhasi. I want you to go and think today Kuti baba zvavanotaura pamusoro pedu. that what the Father is talking about us, Ichokwadi here kana kuti inhema. is it the truth or these are false? Kana chiri chokwadi. If it is the truth, Ini ndiri papi. where am I? Chii chandingaita kuti ndisvike pachiyero chako. What can I do to get to that standard? Oh, hallelujah, Amen. hallelujah. Ukweretese nyika. That you may lend to a country. Uchava musoro. You shall be a head. Haungavi muswe. You shall not be a tail. Uchava pamusoro. You shall be above. Haungavi pasi. You shall not be underneath. Bhaibheri rinogona kutaramura vana. The Bible can explain. Uchava pamusoro. You shall be above. Haungavi pasi. You shall not be Uchava underneath. musoro. You shall be the head. Haungavi muswe. You shall not be the Kuna vanhu tail. vari kuitwa musoro nhasi pano. There are people who are being made heads Kuna vanhu today. vari kusimudzirwa kuita kuva pamusoro nhasi. There are people who are being promoted Nokuti to be above vasimudzirwa chiyero chavo. because their standard has been lifted. Nokuva hama dzaJesu. Because of being friends of Tine hama Jesus. dzaJesu here pano mangwana. Do we have friends of Jesus this morning? Bhaibheri The Bible teaches us kuti enda that go unotanga machechi, and start churches unotanga mapoka, and start groups unoita vanhu vadzidzi, and make people disciples utendeuse vanhu and convert people kusvika waona vadzidzi vako vamwe vachiita maapostles until you see some of your disciples becoming apostles, vachiprofita.
prophesying, achimutsa vakafa. raising the dead. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kuno munhu anonzi Cornelius There is a man called Cornelius, akanzi naMwari ndiri kuunza Paulo. and he was told by God, I'm sending Paul. Sauro ari kuuya kumba kwako Saul is coming to your kuti house, umunamatire aone, that he may pray for you to see, kuti umunamatire or aone. that you may pray for him to see. Zvikanza Mwari ari kuuya. And he is wanted Munga- to complain, but God said he's coming. Mungataura vanhu vese nezvaakanyora zvese, You may see what he wrote, or what he wrote, asi pamuchaenda kudenga but when you go to heaven, achakuintroducera kuna Cornelius he will introduce you to Cornelius, akuti ava ndo baba vangu vomweya. and he will tell you, this is my Zvese spiritual father. zvamakaverenga zviya Whatever you studied, zvakabva nemavari aya. it came through him. Oh, hallelujah, hallelujah, Amen. hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen. Ndauti unzwisise nhasi. I want you to understand today, Haungori munhu uri kuya kuchechi. you are not a mere person Uri attending church. munhu akasanangurwa. You are a person who was chosen. Bhaibheri robva rataura pano The Bible says here, kuti paunobereka zvibereko pavhesi 16 yaJohn, on verse 16 of John, that when you bring forth fruit, paunobereka zvibereko when you bring forth fruit, minamato yako inonzwika. your prayers are heard. Izvo wauziva chikonzero nemhaka yeminamato yako isiri kunzwika. Your prayers are not being heard. Yedu iri kunzwika. Ours are being heard. Oh, but ndinonamata nhasi. But I pray today, Berekeswa naMwari. be made fruitful by Mwari God. mweya mutsvene ngaakutungamire kuti ubereke. May God, Holy Spirit, lead Kuti you to minamato be able, yako ipindugwe. that your prayers be answered, Kuti baba vagofara nazvo. that God may be well pleased Jehovha in it. ngaakuberekesa nezita raJesu. May God make you Ndati fruitful in Jehovha the name of Jesus. ngaakuberekesa nezita raJesu. May God make you Jehovha fruitful in the name of ngaakuberekesa nezita Jesus. raJesu Kristu. May God make you fruitful in the name of Jesus. Bible notaura kuna Proverbs chapter 11 verse 30. But the Bible tells us in Proverbs chapter 11 verse 30, Munhu akarurama the righteous person anotakura muti woupenyu. carries a tree of life. Muti woupenyu ndiye Jesu weNazareta. The tree of life is Jesus Christ of Vanhu Nazareth. vose vandopa muti woupenyu All the people whom I give the tree of life, vanorarama. they live. Munhu akarurama A righteous person akachenjera. is wise, But kuchenjera kunoonekwa nokutendeusa vanhu. but wisdom is revealed by converting people. Kana usingatendeusi vanhu, But if you are not converting people, hausi mutsvene, you are not holy, hauna kururama, you are not righteous, nokuti hauteereri zvakarayirwa naMwari. because you are not obedient to what God Utsvene instructed. hunobva pakuteerera, Holiness comes from obedience. hakubvi pakuya kuchechi It does not come from coming to church uchirarama saSatani kunzo. and living as the devil out there. Mangwanani ano Mwari ngaakubatsire. This morning may God help you Utange kunamatira vanhu vanoda kutendeusa, and start praying for people whom you want to kuti convert, minamato yako inzwike that your prayers may be answered kunze nomukati, inside and outside, nokuti Mwari anonzwa minamato yako. because God hears your prayers. Uri mwana wake You iwe, are his child. uri mwana wake You iwe. are his child. Saka ropafadzwa nesimba rake. So be blessed with his power. Luka anotiudza Luke tells us, chapter 13 verses 6 to 9. chapter 13, verse 6 to verse 9. Luke chapter 13 verses 6 to 9. Luke chapter 13, verse 6 to verse 9. Mwari ndiye murimi wemizambiringa. God is the farmer. Jesu ndiye akarimwa naMwari. Jesus is the one who was planted by God. Isu tiri matava anobva pana Jesu. We are only branches which are coming from Jesus. Mwari anotouya kwatiri God comes to us achitsvaga zvibereko. looking for fruits. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen. Mwari anouya achitsvaga zvibereko. God comes seeking for fruits. Zvibereko kumba kwako, Seeking for fruits in your house. zvibereko kubasa kwako, Seeking for fruits at your work. zvibereko chero kwauri.
fruits wherever you kati are. pamusoro pezvose But above all, mwari anotsvaka zvibereko zvavanhu. God looks for fruits of people. Saka akamutsa vaparidzi vakaita sesu, So he raised preachers like us, profita sana Pasmo, prophets like Pasmo, vadzidzisi sana Pfungwa, teachers like Pungwa, kuti vakudzidzise, that they may teach you, vakudiridzire, that they may water you, kuti usimuke, that you may rise up ubereke. and bear fruit. Ndosaka ndiri kuparidza, That's why we are preaching. ndiri kukudiridzira, I'm watering ndiri you. kukumutsa, I am awakening kuti you. Mwari paanouya tsvaka zvibereko, That when God comes seeking for fruit, awane zvibereko pauri. that he may find fruit in O you. Mwari ngaaone zvibereko muupenyu hwako, May God see fruit in your life. ngaaone zvibereko parurimi rwako, May he see fruit on your ngaaone tongue. zvibereko pakufamba kwako. May you see fruit in your walking. Mwari ngaakuwanze. May Besa la God Jesu. increase you in the name of Oh, Jesus. hallelujah, hallelujah. Amen. Oh, Mwari ngaatibatsire nasi. May God help us Kuti today. Mwari akaisa pfuma yake matiri. Because God deposited his wealth in us. Mufananidzo wataverenga ipapapa uyu. The example which we read from it, Akauya Mwari akaona hapana zvibereko. he came and saw there was no fruit. Kanzi muti uri kutadzira nzvimbo. And he said, this tree is sinning for the place. Vafundisi vakati regai timboudzidzisa. And a preacher said, let us teach this. Hausi kuenda kuchechi zviri consistent. You are not attending church consistently. Ngatiudzurei. Let us Zvikanzi aiwa uproot it. regai timboufonera. And he said, no, let us phone it. Regai timbomufambira. Let us follow him Kuti up. kana maakuzotsvaka zvibereko, That when you look for fruit, muzviwane. you find fruit. Jehovha ngavaone zvibereko muupenyu hwako. May God find fruit in your life. Ngavaone zvibereko. May he find fruits in your Oh, life. hallelujah, hallelujah. Amen. Vakatonzi haikona kutema aiwa. They say, don't cut it. Munoona Mwari zvine zvaakasika. You see, God, whatever he created, Zvofanira kubereka. must produce fruit, Zvofanira kuzvizadza panyika. must multiply itself on the earth. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen. Musateerera mune family planning. Don't listen to people of family Vane planning. mweya yesvina. They have an evil spirit Nekuti havasi vakakusika. because they did not create you. Vada kutkananisa murayiro waMwari. They want to go against the Itati instruction kuvaudza of kuti God. handichada. Bear children until you feel that you no longer want. Hallelujah, hallelujah. Amen. Usafurigwa neumwe munhu. Don't let anyone advise Nokuti Mwari you. akatokupa simba rokuwanda. Because God gave you power of Kana riri business multiplication. ngariwande. If it is a business, let it Akafanira increase. kuaka shopu komubriefcase mako. Don't be a briefcase company. Azadze kwese kwese. Fill it everywhere Woimplaya vanhu iko. and employ people there. Woisa masystems mazuva ano And hazvichanetsi. institute systems. These days it's easy. Unokwanisa kumonita munhu chero kwaari. You can monitor everyone wherever he is. Wakangogara pacheya one. When you are seated in one place, Saka hazvinetsi. it is easy. Usanonoka. Don't delay. Nguva yako yokubereka. It is your time of Mwari of giving fruit. anokuzodza. Mwari anokuzodza. God anoints you Nomweya wake mutsvene. by his own Holy Kuti Spirit ubereke. that you may be fruitful. Sauro paakatendeuka. When Saul gave his life, Akazonzi po. who was changed to Paul, Akabva audzwa naMwari. he was told by God Kuna Mabasa chapter 26. in Acts chapter 26, Verses 16 to 17. from verse 16 to verse Mabasa 17. chapter 26. Acts chapter 26, Verses 16 to 17. verses 16 and 17. Akashedzwa nechinangwa. He was called with a purpose, Zvikanzi enda unotendeusa vanhu. and he was instructed, go and convert people. Ndo basa rako That's your purpose, randakudanira. which I have called you for. Yeuka kuti po aigadzira matende. Remember, Paul was a tent maker, Asi akanga anzi naMwari basa rako riri primary rokutanga kutendeusa vanhu. but he was told by God that your primary purpose is converting people. Ndongedzerauka munhu ari pedyo loti munomboiteiko muupenyu. What do you do in life? Handa kuti nyemwererai, handa kuti zeka. Ndati munongedzera kuti munomboiteiko muupenyu. What do you do in life?
mutaura kuti iro harisi basa rako chairo chairo. Tell him that is not your primary purpose. Basa rako chairo chairo kutendeusa vanhu. Your primary purpose is converting people. Basa rako chairo chairo Your primary purpose kunamatira kuti vanhu vatendeuke. is praying for people to repent. Mutaurire. Iti basa rako chairo chairo Your primary purpose kuva mushumiri waMwari is to be a minister of God. uchinopupurira vanhu As you go and witness to people uchivadzidzisa. and teaching them. Ndauti une zvinotaura I Bhaibheri. want you to see what the Bible is Mwari saying. anokupa basa rako chairo chairo. God gives you your primary purpose. Masikati ita zvaunofanira kuita. In the afternoon, do whatever you are supposed to do. Mangwanani ita zvaunofanira kuita. In the morning, do whatever you are supposed to Pamwe do. manheru aunoita zvaunofanira kuita. Maybe it is in the evening where you do Asi whatever you are wapedza doing. kuita zvaunofanira kuita. But after doing what you are Unofanira supposed to do, kuita basa rako rawakasikirwa chairo chairo. you must go and do what you were created for. Taura neni vatendi vakoranana. Speak to me, believers, this morning. Nyange uri injiniya Even if you are an engineer, unokumba kwaunoenda. you have a home where you go Kana to. uri nesi If you are a nurse, unokumba kwaunoenda. you have a home where you Kana go uri to. business person If you are a business person, unokumba kwaunoenda. you are a home where you Saka go une to. nzvimbo yako chaiyo. So you have your true place. Yakatogadzirikwa. Ita zvako zvaungaita kudzo. You can do whatever you can do out there. Vaka mazibuilding mahombe. Build big buildings. Asi kune kumba kwaunofanira kudzokera. But there is a place where you must go Pose back pose to. ndo kwauchafira ikoko. Maybe that's where you will die. Pose pose mutumbi wako uchambopinda mumba macho. Chances are that your body will get into Ndo that house. kuri primary ikoko. That's your primary Ndo home. zviri kutaurwa naMwari. That's what God is saying. Kunotangira zvose That comes before anything else. kutendeusa vanhu. It is converting people. Kuvaita vadzidzi vaJesu. It is making them disciples of Kupiwa Jesus. simba. It is being given power Kubvisa vanhu kurima. of taking people out of darkness Kuchivaisa muchiedza chaJesu. and placing them in the light Kupiwa of Jesus. simba. It is being empowered Rokubatsira munhu. to help a person Akuzara achiseka achifara. and leaving him glorious, Achiongera rejoicing, maoko clapping achifara his hands, akanaka saying, asikana. God is good. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen. Tikaziva chinotangira zvimwe. If we know what comes first, Tinobva tava shamwari dzaMwari chaidzo. we become true friends of Vanhu God. vari pedyo pedyo naMwari. We become people who are very, very close to Baba God. vanofadzwa nesu. God will be pleased in us. Baba vanotapirirwa nesu. God will be so pleased in us. Uri shamwari yaJesu here? Are you a friend of Jesus? Unokwanisa kuita shamwari yaJesu. You can be a friend of Jesus. Vese vanga vakaneteswa newakaipa. All those who were made weak or who were made very tired Unokwanisa by the kudzokera devil, pakare. you can go back to your place Motopfuura. and surpass it Ndiye Mwari wokudzoreredza. because He's a God of restoration. Kwai kana mbavha yabahwa. The Bible says, if a thief is caught, Ichadzorera kanomwe. He shall restore a Mwari sevenfold. ngakudzorere kanomwe nezita raJesu. May God restore you a sevenfold. Ngati Jehovha ngakudzorere kanomwe. May God restore you a sevenfold. Mwari ngakudzorere kanomwe nezita raJesu. May God restore you a sevenfold. Uripo mangwananana. You are here this morning. Uri kundinzwa uri paFacebook. You are hearing me on Facebook. Jesu akakuda akakutenga neropa rake. Jesus loved you and bought you by His own blood. Kana usati watenda muna Jesu. If you have not yet believed in Jesus, Uri pakati pedu. you are in our midst. Kuti usunge netsoka dzako. I want you to stand Undoda on your kumutora feet. muponesa akadai uyu. You want to receive this Savior. Undoda kukutora iJesu Kristu. And you say, I want to receive you, Jesus. Pamwe uri paFacebook uri kutinzwa. Maybe you are on Facebook, you are hearing us, Uri kutiona. you are watching us. Kana uripo sunga netsoka dzako mumba maurimo. If you are there, stand on your feet in your house where you are. Simuka tinamate newe. Stand, we want to pray with Pamwe you. wanga wadzokera sure. Maybe you had backslidden. Kuti usimuke.
We want you to stand. kuti udzoke kuna Mwari. We want you to come back to God. Haungoendi kuchikoro kwaungausvika ndipo 8 days ungonosvika uchipinda kunga wanga uri mumazina ese. You don't just go back to school where you were not attending for the past 8 days and just enter class as if it was normal. You go through administration. This morning, are you there who has not yet believed in Jesus? Stand on your feet. We want to pray with you because Jesus loves you. May God bless you. Is there anyone else? Stand on your feet. Jesus loves you. Is there anyone else? Come back to Jesus. Come back to Jesus. He's waiting for you. He's waiting for you. He's waiting for you. Because He paid for you. He died for you on the cross. He's waiting for you. Tinokutendai nokuteerera kumharidzo ino inoshandura upenyu hwenyu. Musarasikirwa nedzimwe mharidzo dzakadai dzatinokupai svondo yega yega. Kana upenyu hwenyu huri kushandurwa nemharidzo iyi, tapota endai paFacebook page yedu mugovane nesu zviri kuitwa naMwari muupenyu hwenyu. Bayai button rakanzi subscribe kuti muziviswe zvimwe zvinokuvakai. #urimambo nomupurisita.